Right, kozeta mumwe musi wandakazombofamba neTsoka kunva kuAvondale kunobuda kuWestgate baba. Pambakaipa ndakaibva paAvondale paStuart Bank paya. Stuart Bank murimo futi mudiriri. Stuart Bank munombondionesa henyu moto zviri zvekutaura hazvo chokwadi. Noziva rega nditangidze nyaya yacho nako yakatangira. Madezi wayo naachangowana graft kune imwe company so then ndovati you know what, you need an account for us to pay you. Ngati aiwa no problem, account ainetsi nakanditori neandandinayo but ndazorealize kuti yanandinayo manje nandavhura nefone number dzisiri dzangu, saka dhiri rekuzolingisa neiko kishiranga singabudawa. Papa ndo pandakazoronga dhiri rekuti rega ndovhura imwe account. Ndangosvika futi paAvondale paya pandatoni patori nemumwe musikana anga atori panze zvemaagenzi izvo zveStuart Bank inozvitaka kawanda, like inoita nge isingade kuti vanhu vaitire zvinhu mukati, inenge ida kuti muitire panze, so mobile banking. Ndino ndavhura kaakaunti kangu kaisave waiziva, ndikatoti aiwa zvaboni vandatoenda kugraft kanyowani kakava ndanoapa ndikati akaunti iyo right yechi2 because ndana ne2 maakaunti yeStuart Bank but iyi yange isingaite because yange isinganyatsorwa madhiri eko ke. Tashanda ndiri kurenda kuWestgate mumwe kamwe kachikwere zvako kemumwe mudhara so apa pakashata pamba ipapo mudhara iweweka but aitoda mari yake mudhara iye. Apa ini ndaifanira kutanga ndanotora mari kubhengi ndoikanda muiko keshi ndotsvaga maUS waiziva because mudhara iye aitongoti US hapana zvekuzomboti hanzi maRTGS because ndoanga achiriko wangu kwane zig. Sekuru pei yatosvika dhei racho kudai mbinga musi kupinda chinhu, vamwe vese vakatozosara kupinzwa mari dzatopinda. Apa inguva yeCovid yayo waiziva zvinhu zvikutonetsa, transport iri kunetsa, zvinhu zvese zviri kungonetsa, everyone is not sure kuti what's going to happen, tichazodii. Apa indi kutopanikawo, even lenders wangu ari kupanikawo, ari kutori chamari iwewe unoshanda kaiwewe dzimba dzedu dzatakavaka idzi ndo patine chitotarisirawo kutoti tiwanewo chouwiri tichifidhawo mhuri dzedu. Ndava ndatozoona kuti pana paipa pana nedhombi randina ndasara naro. Ndova ndangoti panapa rega ndinoita sei, rega ndifambire nyaya dzangu. Saka inini nyaya yangu yanga iri very simple, ndaingoda wangoenda kubhengi ndonzwa kuti chii chiri kunetsa, what is the hold up, since vamwe vanhu vanga vatobhadharwa kudhara. Now vamwe vanhu zvavanga vanga vatobhadharwa kudhara ndaitongofunga kuti pamwe mari itongori hameno payakahakira muStuart Bank imomo, hameno zvikungoitika. So ndikaenda ndotaura nawo, I thought kuti zvichabva zvangosovheka, mari yobva iropinda mubhengi ipapo then ndobva ndawithdrawaka ndonotenga maUS ndorowa zupuko rangu ndakadzoka padheni ndopalenders mari yake. So that was my thought, ndo yange iri line of thought, very clear, very innocent, very I would say it was very naive of me to think that it's very easy like that with Stuart Bank. It wasn't. Ndabudikira baba paStuart Bank paya ndatoburitsirwa kuna second because COVID yange changotanga, lockdown changotanga, vanhu vachizvikufamba kwainetsa kwaitofamba vane tsamba. Ndasirwa kwekwe ndacrossa ndangoti gagaga ndasvika paAvondale paya ndapinda mubhengi baba. Mubhengi machona mamaski chichichi zvikutotimando, lucky enough ndandine mask. Ndapinda maya ndataura nyaya yangu zvikanzi no, you know what, hazvinetse, mari yako inopinda mukomana, but isusu handisi kumboona transaction yakaita sei yakaitwa nevarungu vako kuti ubhadharwe mari. Zvinonzi varungu vanoita transaction sei? Ini ndakatoshanda 2 months. Pepe zvikanzi yochenda kune varungu vako vakupe nhamba iyi, aminanzi RBB here, some number, and ndaifanira kupiwa.
inoratidza kuti proof yekuti zveshuwa wakaita sei wakarova transaction. Baba pepe apa dollar ratopera because ndatopa mudharo yanditakura. Vanangorova ka cross country pandaishandira kudhuze ne padhuze nevaPrince Edward apa zvoteti yange ingorichi kwandiri. As much as it was Avondale Kensington, ndaingozvitora ngoti mese muAvondale. Pamba singanese papo some few kilometers, maybe 2 to 3. Ipapo maina ndakutonyatsoona kuti marino unotozobuda nhasi. Vandarova daiso ndasvika kumaofisi ekubasa kwangu ndatonanga kuaccounts ndasvika ndavaudza guys ndozviri kuitika, hakuna mari of which lenders chichichichichi tikanzi aiwa no pane mufesi wekuaccounts andakadosvika no zvikanzi takatoisa mari iyoyo. Akaisa zvikanzi nhamba yamuri kudayo vava ndatonyorerwa pasi. Zvikanzi next time pavari kutaura nevanhu vekusteward just give them this number, ndo yavanoita follow up naye yacho. Ndikatamana but apa manje ndoita sei ndodzoka. But dzanzi ato kuma12 bhengi ranga ratovharwa because yange iri Saturday. Wangu ndapererwa manje paya kuti ndichimukumbira futi hazviiti waona because basa randaishanda ipapo ranga siri basa rekuti remanga-manga because ndina degree somebody by then. Ndakangobuda baba ndini uyo ndarova naWestminster oya ndichingonzvengana nemota baba ndichingoti unongomiswa kwachinzi mundara haufa uri kufamba sei iko kune lockdown. Baba ndarova naWest daiso ndarova left yangu ndatora Suffolk. Baba ndakanda indicator Suffolk ndatosvika paStart Haven paya handisi kutaura nemunhu krosa kupfuurira baba pakafamba munomuona Suffolk yandange mudiki murefu baba kunobuda una nalo magundu right. Ndichikobuda so munalo magundi sekuru ndikuona baba mapurisa baba tori pamahosi because mota unongonorwa nekamukoto iwo hapana pawanozombosiya mota but hosi manje chamwari anofamba newe anoenda newe chero ukada kutiza. Vanatizano nderipi baba vanangorova U10 yangu vanatanga urova kanenge kajogu like unongoziva kana uchirova kajogu kefitness keke keuri muhudhu mako ndokandakada kuvaratidza ikako. Vandatorova kajogu keke ndakutodzoka futi kuna Suffolk baba apa ndondobuda Westgate ndarova kajogu iyo wabva wangoro kontinya zvaona lo magundi ndo lakiora ndakazoita iroro baba. Vapedza kuenda ini ndava ndadzoka futi right ndakutombofamba pandambofamba. Ndinoyo baba ndabuda lo magundi naye lo magundi baba naye mabhasi achidarika mazupo ipapo zupo raitofamba but unenge usina na sendi kana kuti ukumbire waishaya kuti zvinofamba sei apa paCovid pane paitodiwa mari yakatowanda kudarika yemazuva ese. Kudai ndatosvika baba paGreencroft paya vanhu vanenge vari paGreencroft vanenge vaitofunga kuti hameno mauri kubva mukati vasiri zoti utobva kuAvondale baba. Ndarova pfumbi iri kuita ichiwanda baba. Ndakazosvika paroundabout yekuWestgate yaya right ndakunyatsonzwa kuti apa matrokanda akukweshera. Unomaziva matrokanda mabhonzo aya zvakukweshera zvese zvichinzwa kapenika chiita kujunga so kuti juu wakutozoona kuti apa vakabhonzo rakuda kutoita give in. Daiso ndakrosa ndazodzika ndatopinda muna Katsanda ndasvika paDen ndagara nemufana wangu ndichingosvika akatoona kuti chibaba ibad news wauchindikurungira bota paya ndava ndatanga ndatonwa poriji rere apa ndoranga rasara. Chandiri kuti kunwa ndechekuti paketi racho ranga rakazara instant porridge ranga ratoita sei ranga rakutoperawo but akaona kuti nzara nandinayo akatowanza mvura ndakazongorinwa kunge maheu
point yangu iri kungosvika pekungoti abara, let's just learn to be grateful for kadiki kako. Unoona kuti hey, handina mari, hey, handina kana sendi, but kana utombori nedhombi, because papona I needed only $1, just $1, but ndipambasina. Ndo zvatinoona kuti even kana une pakabasa kauri kushanda, chengetedza basa, because kana usina graft soka unenge uchiita budget yemwedzi wese ichikwana pa$20, ichitokwana uchitoti ndikatenga mafuta angu, ndikatenga hofu, just $20, but unenge usina. Yeah, so wherever you are, don't kanganwa your nhamo, don't forget kwawakabva, just keep pushing, just keep grinding. Geto yeyu tiragara inozongohadhira sini, waziya. Handisi kuti don't live your life, live a little, but usakanganwa, because nhamo iriko, and nhamo inokubata pane pekuti unonyatsoona kuti life iri kundirova 10-0 chaiyo. Anyway, Stewart Bank muve nezuva rakanaka zvenyu, but yeah.